Murize mushe nematambudziko katakanzo kaya. Aiwa akaonekwa ndo bhurure pamusha pano, ndo baba vangu vasara pakanishaya mawaya, ndo vanga vari sekuru vangu, ndo vanga vari amai, asi vatoti vakataura kune vanhu vaiti mufana wangu vanga vari mukoma, vamwe vanga vasingazivi kuti ndisekuru vangu kandi amai vangu. Saka nyaya yeCOVID akomana izvikaizvi kana zvichigona kuchengeta munhu ndazvichengeta, handikunyeperi pakaipa. Saka ndikutendawo amai vekuAustralia vaisawo 200 chena yavo kuti tiwane kutibatsiranawo panhamo. Saka nezuro chatati tori stang zvirapita takutosumuka titomhanya titoenda kubudiriro ndo kwavaigara kumba kwavo, but ivo vari kuBeitbridge. Tonzwa kuti urongo wakamira sei pamwe semuzukuru wangu naunzi ndokutongofambisa po zvitupa zvedu zvakafanana nazvo. Saka nditonzi mhanya ndakutofamba handina chekumirira kuzi munhu ashande wangu. Saka ndotenda kuna amai vekuAustralia nevamwe vese variko vanotibatsirawo, hatongotenda. Vabatsira. Kuti rambai makadaro. Amini mekukudza amini vanozvoda kutaura. Tinongoti kuna mama maita basa, Mwari vavedzere pamabvisa ipapo vakuitire zvakanaka. Chokwadi. Tenda une Clinton nekumhanya uko nokuchita kuti mhanyisewo basa uramba wakadaro mufano. Iripo. Thank you. Sharp.